Pane chitiko chinoshamisa chiri kuonekwa kunzi aiwa vakomana wana Robson Muchere aiwa nana Namatai Kwekweza pane ka weirdness kavabuda nako vaita musungwa. Vanhu vakureza speculations kunzi vakathreateniwa ne the regime kana kuti mindset yavo inenge isisiri stable. Noda kokuti zviri kunzi vakomana ava vari kuramba kana kuti interviews avari kuitiwa vari kuramba vangori quiet, vari kureacta zviri very weird. Sambenda mashuka muda nyoka pana munhu bva subscribe like or turn on the bell icon. Timina munhu pana pa mu news okusambida nyora vachiti Kwekweza and their colleagues sometimes do not even bother to acknowledge messages sent to them by journalists and other stakeholders, either out of fear, trauma, or something else. The news house, for instance, has approached Kwekweza and their colleagues for interviews, but they are bowed and eventually refused to talk about their experience in the detention and how they feel about it. Meanwhile, news house among media organizations that covered their story and their other previous activities has gathered an interesting story behind the seizure of the activists from their plane and wants to interview them for verification and corroboration. Upon further investigation, the news house found out that Kwekweza and others have even refused an interview by Zimbabwe Human Rights Commission chaired by Jesse Majome, a former opposition MP and Deputy Minister Jesse Majome, who wanted to engage them for a professional work. Domashoko ari kushoka vanhu vachiti aiwa kubuda kwavaita in prison vakomana varoradza kuti they are not enthusiastic pama interviews auda kuitwa nevanhu vakavamiririra sezviri kutogwa pana vakomana news house vakanovamirira makotsi vachiti aiwa these guys hapana kana maactivities avaida kukonzeresa kana crackdown. Tiri kuona kuti mainterviews autoda kuita vakomana ava vari kufeila, vari kuramba vachiti aiwa hatingaiti mainterviews vachionekwa kunzi aiwa vanhu vari kususpecta kuti these guys vanenge vakathreateniwa nethe regime vachinzi vachasanoexposa zvinhu zvavakaitiwa kana kubatwa kwavakaitiwa nevakomana. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chipi nakombe section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.